ana kuya kudare kwenyu ndio watabva kutonga ana kushora dare renyu. Nyaya tedhasi pamberi penyu changamire nyaya ndeyekuti tezvara vanoda Matyorwa awo mombe 3 mbudzi 3 ne US $2,000 yo nembo dzako. Ndini mwana wamaya ndiri mukomana wavo saka mupambo aita izvi akaita kuna mai mupambo yaazo anobvira amboroora pamupambo saka ndabva dati izvo ndabva dati tibva tangu sunga pfuma yedipa ane mombe anga ainadzo mubanga nangansuza kangadzere mazuva saka moda kuti kwanichi mombe 3 mbudzi 2 ne US $2,000. ane wana wangani? 3. Ana changa mbobvisa 3 pakaenda kuimira ndati ariyo kumba kwavo akaenda ati gurume anomboya wana uri ku vanawo kumba kwavo ikukuende mukadzi wana wakasara nababa ndimati mwana akaenda kuwa wenye mwana wana wakasara nababa wakaenda nawo watorwa paoridhapo wakune kuna mai wacho wakaenda kuna mai wacho kutauni haasani umwe murume kutauniko anoziziva kuti ati umwe murume Inonzani hanzvadzi yenyu? Inonzani hanzvadzi yenyu? Yenometa pakanzwa kuti Richard Daro wamai wake anofonwa kuti mai zviri sei kana kuti sei? akatifonera Akafona. even kuti ari papi munoziva kuti ari papi mandoda kuti changamba ndibvunze kuti zvisvike panguva yakadari izvi paita vana 3 pamari yemudu kuda nemuripo murukuda ndiwo unoenderana nerora yemamuri kuda pamunhu here kana kuti muri kuti aidhameji kuti ichigebenga haafaniri kugara nemwana yedu apa totongoti muripo angotipo something for now kana pasi wachibvumirana saka pamadamages ndo atingati munhu une wana angafano dare munoti anofanira kubhadhara chii nechii pane wana mambo pane wana wakadai ndizvo itobvisa mombe 3 nembudzi 3 ndokuti zviiti kuroorana kana kusaroorana izvi zvinofanira kubviswa paine wana saka achabvisa mombe 3 nembudzi 3 2000 iyo inobva nekuti tiri kuita kuti inenge dziri mombe yekuripira mai, mombe yekuripira baba nemombe yematyorwa, then nembudzi dzemasungiro. Ndo zvatingati obvisa madamages iyayo. Saka makosi ekumunza kudare imari mari kuti pare takaunza $100 then vana mai vakashandisa dzavo That is at 200. So yeah, 200. Right. Mabarana are good. 20 mabarana. Yao ichaenda kwa wewe. Ichaenda kutomboita 100 yao ni 20, which is 120. Ichaenda kwa Simon Rao.
hanzi wakabhadhara chi 100 yemasamoni ikasaira angari 2 angari chi 2 inyaya 2 waroti wakabhadhara 100 aba 50-50 50-50 okay saka panodiwa mari yekuendesa masamoni aya kuti zvausina kuunza vanosenzesa pa100 ipapo nekuti vari kuenda pamusha umwe toda kureutsira vanhu hatidi kuti tidhurisire vanhu pa100 iyoyo urunzwa gadai uye mabharani timutaurire mudaidzei nekuti vaenda pamusha umwe chete handifanirwa mari iri kunetsa mazuva right. Ndoda kunzwa kuti masamoni aya aenda pa100 yamakapuhwa iyoyo nekuti muri kuemaenda pamusha umwe chete pa100 ipapo munhu masamoni oenda emadefault haachabvisi imwe mari ndoda kuti tinzwe nekuti munhu aenda panzvimbo imweyo ndo masamoni anga ari mairi saka makatopuhwa mari neyekuzoendesa madefault haachabvisi saka ndoda kuzonzwa panouya pamande ndichinzwa kuti akatoenda mande by mande madefault judgment okay. Saka yo makosi unoisa $70 pasamoniro then imwe pane rimwe samoni rozoiswa $70 saka ngatisimuke hedu toenda kuti tichamupa 7 days dzekuti abhadhare mari iyi asi rimwe samoni iro sekutaura kwandaita ari kutodrafta tsamba yacho momupa mari yekuti andotaipe paletterhead yedu ndobva ndasaina zvinoenda naye kumapurisa kuti mubatsirikano yekutanga iyo okay. Saka masamoni achaenda tokupai 7 days after 7 days mubva mauya kuti haana kuti bhadhara dare rozoona kuti ringakubatsire sei kuti abhadhara okay. Next